Vanhu vaya vachivava vachipopota, aiwa vachidya magaka mambishi, panapa vachiuya vachiresponda kune mashoko anoitaurwa this local and governance public works minister, aiwa Garwe, pamusoro pemashoko anouya achidhilivhera macitizens, achiuya achizama kuvabraiba in a way kuextenda the rule yemutungamiri wenyika yamuri kungoziva ari kufamba nayo Vision 2030. Sandapinda mashoko amudanyirwa panapa, don't subscribe or like out on the bell icon. Sandapinda mashoko abuda chipopotiwa nevanhu vanobatana kuti mupindule vanobuda vatangamira vachiti local government and public works minister Daniel Garwe has promised civil servants free Wi-Fi and has dangerous stance while defending his push for the extension of President Emmerson Mnangagwa's term beyond 2028 when his current term ends. Ndo mashoko anouya as a promise irikutorwa panapa nemukomana aiwa Garwe achiti aiwada kupa vanhu mafree Wi-Fi and the likes. Tisingawaste nguva topinda panapa kunanzi Ned Omag, one of the members vakomana veopposition vabve kunaro runonzi Chamsamudanyira achiti a pathetic statement from a useless government always buying everyone. ZANU-PF is not normal. They are Kabingo on the face of Zimbabwe. Civil servants should earn enough to build a good middle class life and have dignity. Disgusted doesn't cut it. Ndomashoko anodanyirwa panapa nakomana vachikomera chiti aiwa vakomana ve3 takada kunyatsogara pasi cheko, these people they are not normal. Zvanouya vachitaura vachida kupa vanhu mabenefits nekuvabraiba nekudidi panapa varikuva vachiti aiwa zvinhu izvi hatisi kuzvida, imimi chingovapai muhoro unovasatisfya, zvatopera vanhu vototenga zvavanoda ndikuti we're going to give you free Wi-Fi and the likes. Mapromises ari kuona kwazi munguva mapromises waya anongopiwa vanhu vari selective, vamwe havazombopiwi. Zviri kuonekwa kunzi aiwa iyi ndo inonzi daylight aiwa bribery iri yachitagwa kuna vakomana Daniel Garwe panapa. Mudze mafunguro enyu muri kudei pamusoro pechitiko ichi, enda comment section medu mudze mafunguro enyu, subscribe or like, chinotomba bell icon.